Davita wakatambao kusvika maila popota Miriam ndokuimbao nenindoi mumastreets esocial media imandinoswera ndichiona kuti nyaya dzekufamba sei ndabva ndasanganawo nekavidhio kanaka kana kusanitize chibhodhoro chanoitingoi amazuva ano maprofita akagadzirirwa saizi recorona sanitize yakagadzirira vanhu saizi bozi unenge daenda zviziva ndaitsvaga unenge uchifunga kuti sanitize inoita mari obva wanzi $5 obva wanzi kwaunoiti mwiri obva wati tere kuti siyana nayo ndoidi ndakaitenge sanitize ndirarama ini ndave nemubvunzo pasita herengwe kuti vanhu vakatengeserwa anointing oil namagaya namakandiwa muri kutengawo here sanitizer futi imi hamufaniri kutenga sanitizer rei kuziya sanitizer redi baide zvino mazuva ano vari kusanitizer redi oil inonzi hashtag kusanitizer zvekutanga first anditi ngatitaure izvi zvekutanga first chekutanga ndechekuti zoni kana ungasati wasubscribe paSaint TV kukurudzirana muzukuru kuti chidi chisubscribe, turn on your notification bell. I say turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti maswera sei vana vehanzvadzi dzangu pano paSaint TV vamwe vanobva kugumbuka kutoisa muromo mumino kuti why uchingoti sekuru uchizviita sekuru aiwa chingoti gamuchiraiwo sechihanzvadzi chamai wenyu anditi chidiki chachona chekupedzisira so chiteererai vazukuru kavidhio makaona ndiapostle TF Chiwenga, a man who is always bashing other pastors and all other apostles and prophets havasi vechokwadi according to Talent Chiwenga, and he alone is the only true man of God who was sent by God. And mashoko avo munomaziva anotaura. So this time tamona vachiseka maprophets namagaya namakandiwa kuti zvoni navo vari kutodawo sanitize. Hanzi corona yakavagadzirisa hanzi papa corona hanzi this time hambohanzi vachitaura and hanzi naApostle Talent Chiwenga, any man of God asiri kutaura iye zvino, asiri kunamatira vanhu vachipora iye zvino izvi. Corona kana ichinge yapera hanzi ndingangozokuona chete wakutaura zvoniwo unonamatira vanhu vachipora, hanzi ndindoti kana uri padhuze neni handokudhaya so ndochandango ndikuigirei zvikuitika mastreets esocial media vazukuru. From Uncle Saint ngataura nemacomments muchitudza kuti unofunge iwo. Also vazukuru ndokumbirawo nenyasha dzaMwari, let's share our videos and let's share our videos nehama neshamwari mhuri yedu ikure iende kure. Ndichibva ndatichi much love.